panyaya yataurika nemudzimai wako kuyewa ndira kuti nditaurire kuti ihungu here. Munogona kuti atange. Unotanga tangai kutaura nyaya ino. Tangai nyaya ino. Pamusoro ndakateedzawo murume kuti nditaurire chokwadi kuti achiri kundidaira. Ndinyatsopedza vachindine kudai zvisambobvirana kuita siku taurai tsara tiwane makuti kuwana mamubvunziro. Ndakabvapo akatuma gogo vake vakatora kumba kwavo mushure mekuti ndiunzwe kuhama dzangu achiti ndimbofambawo neni kuti nguva yange yareko. Wazvinzwa nyaya yekutaura nemudzimai wako. Mubvunzo wangu wandira kutanga nekubvunza ndekuti ihungu here kana kuti kwete zvaari kutaura nokupindura mazwi aya hungu kana kuti kwete totanga nyaya pamusoro ihungu yakaunza kuti vakufamba nyama dzavo. Kane nguva yakati murugara mirai vambo vatsanangure kuti nyaya yataurwa ichitaura ichidzwa kana mune kupokana kana mabvuma kuti hungu tichitaurai kuti zvakambofamba sei kuti musvika pakudaro. Pamusoro nhava yanga yakamira yakadai so kufuka tane makore 7 years nemudzimai wangu tisina kubata mwana mumba. So zvakaitika ndezvekuti takagarawo semhuri vachiti makore aita se awanda pasina mwana. Takambozama kufambawo nemudzimai wangu kumasuwe wakasiyana siyana zvikata tosvika nekun'anga chaiwo chaiwo kuti bato chipo chemwana mbaba zvikaita se zvakaramba zvikata zogarawo semhuri vachichimbotsvagawo mari tese vambonofambawo nehama dzavo. Hama dzangu ndopa dzakatora ambuya vangu uyaro ndobva vaita se vauya mufagose zvitora madzimai ndokupa wabva vaina kushoshe kuno kuti vafambe navo. So kufamba kwavakaita hanzi vakafamba kufamba kwakaita ndiretarisiri kuti vachafambawo nzvimbo dzinenge 3 kana 4 but sekundova ndikaita navo ndonzi vafamba nzvimbo 1 ndobva vatoti zvaita chidzokera kumumo. Ini tarisiro yangu yanditasire kuti kufamba kwavachaita ndichazouya pamupera kwaJanuary ndozvitora mudzimai wangu but ndikatozoshamisika ambuya kuti ndifonera kuti mofu ndatumira mupurisa kumba kuno hanzoere hanzova kudari kati kudari nenyaya iyi hanza sikuziya hanzova kudari so ndita zvinotokanga ndonhava yakaitika kutisvikamba kuti ndakatadza kutouya nenyaya kubasa ende ndakatorwarawo kubasi koko ndatovhundukawo kuti ndakudetswa kudari ndatoita kuti mudzimai wangu aende kumusha kwavo anofambawo nehama dzayo. Alright, toda kuti zviro zvemubvunzo mudzimai wako unomudai hauchamuda akatadzi chikandityisa ndechekuti ndakamuudza kuti ave zvingorapa ndakutenderwa nyaya yekudari manje ini ofushina nangu yazongomu kuti angorapwo zvikaitawo zvinhu zvaitawo pandatenderwa kudari pasina zvandatadza. Regai titaure zvinhu zvinoitika. Zvinhu zvinoitika ndezvekudaiso. Ndosaka makaona takataura isusu kuti muridzi womukadzi ngauye kupi kudari. Muchiri kuyeuka here kuti ndonyaya yakauya vazukuru vachitaura vachiti tiri kumirira sekuru tisu. Ndakabvunza ndakati saka makagarira munhu kudari kai kuda kuti akagarirwa dari mhosva yekuti wakumuramba nenyaya yekuti nhau yauya kudari ndokuramba kwawakuita ndo mhosva yacho hatiti ndaunzwa kudari saka handichamuda hatito zvakuda ndo zvauri kurambira mukadzi here kuti waunzwa kudari ndikatoshamisiko nezvakatiti right. Chii chakaitika kuti mudzimai azodzamara adzoke kudari zvaakafamba nevabereki vake ndofunga paive pane mumwe wenyu akanga aripo mudzimai wakazonzi achidzokera kupi
kumurume wake. Murume ndokuti kudi chii chakaitika chakazoita kuti kuzokadzike kuti zvakuitwa nemurume wako chi angati kuti ndiwe Kanganganisisa tauri naye. ita pamusoro Pamusoro kubva kuuya kwandakaita ndichibva kumba kwavo. Ndakana kumbobvira akataura neni. Ndozvinhu zvinova zvakazoita kuti tizoya kudare. kutaura newe uri kwaari here kana kutaura newe pafoni? Kutaura neni pafoni. Akanga asachatauri neni. Iwe zvamakafamba ipini hamuda here kuzodzokera kumurume wako? Handina kudzokera but Chikonzero chakaitadza kuti udzokere chii? nawo yakasviswa kuna ambuya vandikanga ndauya navo. Ambuya wakati kudii? Ndopa vakabva vangoti tichadzokera nichamira timire holiday itange yapera tozodzokera. Holiday payakazopera saka munhu ndopa akanga ati ndaenda kubasa kwamutare handisisiwo ndachinjwa nebasa. Ndopa akazongotanga kuti tigare ikoko ndakuda kugara ndega. Naimauma izvi ndokubvunza yatikubvunza akati inini ndakuda kugara ndega handichada kugara ikoko newe here? Akati ndakuda kugara ndega iwe chimbogara ikoko. Ndozvaakataura? Nenyaya yekuti makore awanda pasina chabuda. Ndozvaakaudza? Ndozvaakataura. Saka isusu tiri kuti tinoda kuziva chikonzero chako iwe chokurambira mukadzi. Izvi zvaari kutaura ndozvawakamurambira here kana kuti uri kumurambira kuti akaenda kudai? Iwe wataura kuti uri kumurambira kuti akaenda kudai? Ko izvi kutaura pamusoro pekamira mudzimai kumuudza vandakaita ndakaiti avazorapwa handii arapwa kudaro ndikati chai zvinotora kukwira kwani kwajanuary nditarisiri kuti vachifamba nzvimbo dzakaita sei dzakangosiyana siyana nandakati kuna mbuya ndichazoya zomutora ndega ndopaudza ndakaita mbuya vanze chiva mutora munhu imire sei mudzokere naye mboka akaita mbuya ngaambogareka kwambofambochi nehama dzake pamwe zvemwedzi wese ndoziva zita sei ndoya ndomutora vandakatoshamisika tononzi nyaya yato kudai saka ndozvakaundivhunisa chiti regai nditaure ndichiti hatidi kurovaibwa takaviga mupini. Mukadzi uyu makamugara dare kuti hamuchamuda pamusha penyu? hati Inganzi takamugara dare nevasukuru takamugara dare uyu hatichamuda nokuti hapana hama dzedu dzaanokuindana nadzo. Ndizvo vavari kuno vakazvinwa varimo. isi tiri kuno sevazukuru tatumwa naasekuru kuti mukadzi hatichada. ipapa ndisikuparamba saka pedare pautaura mira pedare pautaura umwe noti andiendera kudare ndepapi kuizvi auwi tiri kubvunza kuti chauri kurambira mukadzi chii? Chikonzero ndechokuti akandiendesa kudare dare ike angaiwa imi makamugarira dare kudhara. Saka dare rakamakugarira nokuti hamuchamuda wakabva wazviratidza uchiti ini ndauda kugara ndega iwe kugara kupi kumba kwako kuri kuti mukadzi hauchamuda kawo. Saka uda kusataura zvokumurambira straight semu musore mangu mudzimai kuti kumudza vandakaita izvo ndataura izvozvo ndizvozvo but nayo imwe iripo yaichitui mudzimai wangu hama dzangu hadzifariri izwa kuningina pamusoro daiota pamusoro usafoswe nemhuri kuramba mukadzi dare rinergai harina kutanga kutonga iwe mina iwe ndotora nhau dzako kuti uenzanisa uri muraro kuti munoenzanisa. Wabvunzwa nedare kuti mudzimai wako unomuda here ukati mudzimai handichada pamusoro kuti akandiendera kudare. Statement yakutaura pakuda mamwe matatu ekuti hama dzangu haachengete akandiendera kudare una mwana. Saka chaiyo point yakutaura ndeipi apa yakutaura dare rineni vanhu vese vakateerera vese vakutaura zvenda uyo ndeipi nhau yakutaura yekukwirira kudare yakandipowa ndizvo zvere vadare vese kuno nauri kwamuriwo futi ini regai nokuti nyaya iripoka inge ndataura nhau iripo ndeyekuti wakaona mudzimai akwira dare kureva kuti arira kuti anzwe zviri pamwoyo pomurume wake. yes
ataure pamberi pedare. Mudzimai uyu wakamutaurira iwewe kuti inini ndakuda kugara naye, chigara kumusha kwako ikoko. Saka zvakaoma kuti anate zvaragare nemukadzi womunhu. Atiti angagare naye here mukadzi womunhu kwenguva yakareba sei? Atikupa. Saka mukadzi azoona kuti inini pandasvitswa nemurume wangu hapasi right, regai ndiende kudare andibudire pachenaka. Ndosaka akauya kudare. Ndosaka akauya kudare kuti murume wangu ngaandibudire pachenaka. Zvino ndosaka takati murume wacho ngaachiuya ngaakubudire pachenaka. Ndosaka taakubvunza kuti ko chikonzero chokuti uti mudzimai hauchamuda chikonzero ndechei? Zvakadzi nokuti watikwirira dare. Ndo chikonzero chawataura. Isusu ndisakutaurira zvakambotaurwa last time. Ndosaka tichiti muridzo womunhu ngaauye. Varipo here vazukuru vako? Nasoora uyai ari pano sekuru wenyu. Zvandinotaura kuti ndinofaradzisa vanhu. Mningina nyaya dzako dzaita nhatu. Uya ugara Gara. Ndopano paurikuona paurikukwanisa uchaziva kuti yako chaichai ndipi. Saka wakaona takati enda unoita kuti muridzi womunhu auye. Ndimi ke atiti muridzi womunhu akatora mudzimai uyu kuti sekuru wako. Imi makataura kuti tatumwa nasekuru kuti tidii? Makatumwa kuti muite sei? Kuti mukadzi havachamuda ndizvozvo. Saka ndava ndati manje pamasvika apa hapasi penyuka. Ndosaka tichida muridzi womunhu anoratidza kuti haachada mudzimai. Imi ndipo takabvunza kuti ko sekuru wedu haachada, sekuru wenyu haachada mudzimai nechikonzero cheiko? Makataura imi makati hapana hama dzaanowirirana nadzo dzedu. Ndozvamakataura. Ndava ndati imimi ndimi muri kugara dare, makamugarira dare. Ati wakadza ndikuda makamugarira dare. Zvino nhasi sekuru wenyu ari kuti inini chandikurambira mudzimai uyu ndechekuti andikwirira dare. Hatiti makanga marigara dare kutare rokuti hamuchamuda. Zvidare zvauya nezuruka izvo. Ndizvo Zvauya nezuruka izvo. Zvokwira dare zvauya nezuruka. Makanga mamuramba kudare. Mamugara dare kuti munhu hatichamuda. Ko rizini iripuwa nasekuru wako inyaya yekuti chandibowa ndechekuti akwira dare. Mamusina kubowe kana kudhara. Unopagona kupapindura. Pamusoro Taura chakazoita kuti tigare pasi inhau yefoni yakanga yaona zvichinzi zvanzi muye papa ndokufona kwatakaita kuti sekuru ndonyaya irichi iri kuno ndokungoya kanguva kadiki diki nyaya ndotongogariwa pasi kwakati kana zvaizvozvo handichaita se handichata haisi nyaya yekuti yanga yakagariwa kumashure ndofunga mbuya yangu wachitoya kumushanda ndakataudza kuti mukasi kwekudzoka ndine Ivi hakusiripi here makataura kuti hatichada mukadzi uyu nekuti hama dzedu dzese sekuru haachawirirana nehama dzedu. Ndimi makatanga kuzvitaura. after zvataurwa izvozvo mama handiti ndopakazobuda madecisions api ese iwayo after tsamba otherwise dai pamba asina zvetsamba zvosezvizvo handifunga kuti nyaya idzodzo dzaimbosvika kwese ikoko isi tungozotambia vakauya vachaita sei vachadzoka Munogadzisa mukanwa nenyaya yekuti maona kuda chenda taura tete pamusoro vanhu vakanga vagara dare shure munge ndaramba kudhara kuzounzwa kwandakaita nenyaya yekuti dai kuri kunzi munhu wangu akanga akauya akanga akanditaura chokwadi kuti da kuti amboenda hama dzake ambonofambawa naye zviri izvozvo mune zvakanaka pambasina chakaipa nekuti zvinoratidza kuti vanga vakandigara dare rekuti vakanga vasisa chadi nenyaya yekuti ndakanga ndisina communication nemumwe wangu pafoni. Nyange kwandinenge ndafambawo kana zvese kana chaanga achabvunza ndandisisa chataure naye. Ndo zvinhu zvakabva zvationesa chokwadi kuti vanhu vanga vakagara dare. Wandii. Riri dare chero kugadzwa pano varambogarwa dare. Imhuri yaingoritaura chiti makore awanda chimbotsvagirwa mudzimai wako mari rese ambondokumusha vanofamba nehama dzavo. Pa7 years ndaingofamba naye ndege.
Iwe nyaya yekufamba yaunokutaura isati kuti nyaya yekufamba wakamboendawo kuchipatara nomukadzi wako kuti hatinoenda kuchipatara tigoononekwa kuti vakamira sei muri kungotaura nyaya yekufamba mapostori kun'anga kuti iwewe sababa ndongauri vana mudikistereki iwewe hausiriwo watingatarisire kuti uriwo mun'anga uriwechi wakambopiwa here kana kutsvagwa mari yokuti ura kuti unoendandisa mukadzi kuchipatara kuti mumbonooneka kuti pane here chimwe chinhu chiri kuita. Yes. Mukadzi wako uyo haana kumbotakura mimba yakaparara hana Simudza izvi. yakatakura ikaparara kangani kairi Saka kuita umukadzi nevana naye pangani muchiti saka bhifi yenyu ndeyekuti uyu mukadzi uyu hauchada nechikonzero chekuti haasi kukupa vana yauna kuwanda nayo akazopindwa kare saka zvakandibhova zvokupira kare iwo gara usati mukadzi nechikonzero chekuti hapana mwana waurugada iri nawe mwana rorado yanga isina nayo basa nemaonero andaite mudzimai wangu hama dzaiti dzikaikana pamba wewe unoti angasangana mufaro hama angasingakana mwana wangu chaichai anyatsovirira naye iwewe rega ndikutauri mudzimai wako ari kuita pamwiri pachiparara mwoyo wake unoona sei ziva kuti munhu kana akadaro so zviri kutomunetsa muupenyu anenge achishupika muupenyu anoti kuna mwari kochiko chekunikonzesa kuti zvinhu zvidaizvo saka you find kuti mwoyo wake unenge wakufunga kuti pamwe anopedzera kunge asiri kuwirana hama dzababa mhosva ndiyo iyi inoda kugadziriswa iyi zvino zvaakaenda kwaatezvara kuti achizonogadziriswa kwana atezvara nenhau iyi zvakabuda ikoko hazvina kukufadza here kwavakafamba kwacho pamusoro ndakusva chinzi vanzi vafamba zvaita zvaita kufamba kwanga waita kwacho vangaenda kumaapostoli zvanzi abatsirwa zvaita sanga achidzoka alright nhau iyi ndipo sote yekuti kudzi hatitaenda naatezvara atezvara vaenda naye kuti vachinomugadzirisa koko kwavafamba iko saka hatita kuchida murume wake kakuti tione zvinokuda nekuti baba vapedza pavo zvino anomuwana kupi murume asisari pamusoro emambo akasike kutanga kuenda akangofambawo kana masoro aiwaka tati aisienda naatezvara zvawaiva varinewe iwo waivavarira kuti dai ambofambawo nana baba wake zvino ana baba vakafamba naye ndokubva wapedza akapavo achidzokera mumba make kadopa watanga kutaura ivo zvawakati aende kumusha kwavo anodhingirikina wakanga usisa mude kare ndo zvazviri kureva zvatodaro kuenda kwaaita zvatopera inandeita sewe chafamba nzvimbo dzakaita sei 2 kana 3 kuti zvavadzwa nemunhu wekutanga vachanonzwa kana kuno alright but 1 year zvatoita alright amene baba iwo kutaura nyaya yekuti zvaita zvii aiwa zvatoita saka kurafamba naye zvaita ngaizora murume wake pandiri kuda kuziva ndikokuti zviita kureva kuti here kwaakanga aenda ikoko ndokwa zvaita zvinhu asingafanira kuuya kuzoita kwauri heriwe Yes. pamusoro mambo kuenda kwakaita vakanonzi tafamba nemunhu zvaaita ngaachidzoka ikoko agadzirwaka kana aongororwa zvaaita kuda murume wake kakuti vachiita basa saka zviri kunzi ikoko ndokwa zvaitikira here hausi kuti vazviri kuedza kuzvinzwa mambo nzvimbo 1 yakangofamba yononzi zvatoita kana 2 nzvimbo kana 3 vaitachi chimwe chete varupatsiri vaitachi chimwe chete tsana kudzasana nemunhu wekutanga ndodzasana pechituye kana pechipiri oda ukoimimi iwe pazvanzi zvaita wakazoitawo sei nandakamira chiti kupera muzi unomuzviyanje vatora saka zvaigona izwai mudzimai uyu haana kukwira dare kuti handichada murume yes mudzimai akwira dare kuti toda kuti murume angu ndikudira pachena saka pachena kwauri kubuda ndikokuti kuperawo mwedzi woenda nemudzimai wako mwedzi ndo wapera chienda tusandati kuzokwira kwakaita kudare indi zvakazondipowa makunikire uchikudare dare rinodire chivanhu idare rinogadzisa nekuyananisa vanhu
iye zvino nhasi tiri kuyananisa nhawe haisi nhawe yokuti nhasi tinokuti uri kukwira muchimotikari mawaenda ujeri haisiyo ziva ipapo inyaya yokuti tiri kukuedzanisa ivi ndo mabasa edu matare edu echivanhu ichi tinoyananisa vanhu haisi mhosva yekuti kusungwa nhasi kunosungwa kana kuuya wakaiswa mahendicap kuti sungwa uchiuya kuti nhasi tiri kutongera kuti kuenda ujeri ai mudzimai wako ndiye ende marongero anga wakaita kuti kupera kwamwedzi uri kutora mudzimai wako achienda ndo zvaunofanira kuita kamudzimai wako ndiye uyu anoda murume wake murume wako unomuda rei yes ndikude panya urundidezi kudada kwakata ndiwakati unomuda mwanawo mambo musoi mudzimai wangu ndinaimungomo taitikagumisana naye kuzati ndomwa poisi ndikafira munhu kusvika kubinjigarisa nemunhu andi anomwa poisi mukagumisana pa ndomwa poisi ndofira munhu mukadzi wakakonzerwa nemina wakonzerwa wega wakazokurirwa manje nevakawanda vazukuru vevechikadzi vakanga pana pamambo kunyima chikafa vakataura zvese usipo ivo vakadziva pamwe vakatokutsvagira mumwe winaye kuti anonyima chikafa kuti aende kumba kwakumfa kwose ikoko havana chakuzoti vange vachibata musape mukadzi zvemwana zvikuseri kana kuti uyu haaite akati kwirindindi akarema hatifare naye vakataura zvakawanda kuti manje mamurambi nedare rimwe ngauye azotaura saizvo ava ndivakakutaura zvokuita ka ukateerera vanhu ava haugare nemukadzi right mudzimai wako akwira dare rekuti ndikuda kuti ndimubudire pachena yes saka chimubudira pachena ndambuda pachena chamuda saka unoramba nemuromo yes ndisagukuru racho umutauri kuda hakuna mari inoita dhora inoti zvinokupa $5 $5 visa iripo iripo visa mashomara tine nyaya dzakawanda dzatira kutomoka isu hatisisiwa kuramba ipa mudzimai wako wautaura mudzimai wakambogara naye ndisi taura mari kwari zvauri kuita apa kana kudenga zviri kunyorwa zvauri kuita zviri kunyorwa kudenga taura mazima amatuyo achakwanisa kugara nei nawe demberi papa paimeri yekuti murume ngaauye andibudire pachena zvino murume wabuda pachena kuti mudzimai handichada wakagara naye 9 years mazvizi zvawapa kuti hauchada mukadzi wataura pano nepano nepano zvinoitika ndezvekuti chinoda munhu mwoyo munhu vanhu vakamanikidza hatiti mazvona
wakamanikidzwa zvinoenda nepamutomo hauzozazviiti. Saka tazviti isusu pamberi pedare vanhu kuti zvionawo mega kuti ati hachada mudzimai wake. Right. Ngaipere.